But hausviki pakadero. Ende kukona kubuda pachena kuti Mwari ndibetsere, zvandaita zvisizvo. Makomishina muripo, mapurisa makuru, this officer must be locked in, alokewa ini. Tichangove hedu vashoma nemari dzinonetsa kuzongoteerera kuti muchati kudii. Imwe vasikana mukasapotana zvakadai, mapurisa, is not fair. Munokumusha kwamakabva, mune vana vamunavo, mune hama neshamwari. How do you feel hama yako ichifa nenzira yakafa kudai? Kufa kunotenderwa, hakurambigwi, hakuna mashura okuti unodzvenga waita discharge wada. That robber was not armed, was not armed. Munhu wanga akatsika pagwe kudai, munhu akatsika pagwe kudai, unomushutira chi? You are trained, you are trained, you guys, you are trained, you guys. Makapasa nemapurisa eZimbabwe muAfrica, ndo the best of the forces in Africa. Ungapfura futi pamunhu asiri armed, mbavha, wangofa munobata, ubata bhandi, mwabata bhandi, mobve kubetserai. Tiri kupururudza muchimacha kudai, but it's not fair. Chikwairidzai mupururu, hazvidzigwi mupururu izvi. This is not a decent burial of a police officer. This is not a decent burial of a police officer. It's unfortunate zvazvo kuti zviri pamutemo kuti muvige mwenyu muchidai, but kwandiri hazviina. It's not even worth it, it's not even worth it. Asi dai anga aripo, ivo vana leti, leti vanongoti vana leti vavo, dai anga aripo leti achichema, tichimuti, "Leti, nyarara, wakaita mistake, Cassandra wafa." Noti kudzvenga kudai, kudzvenga kudai, vanhu vopa ripoti yokuti robha yashuta munhu. Hakuna munhu anokunda mupurisa weZimbabwe kubata pfuti. Mazviwa, vakaenda kuDRC yakanyarara neZimbabwe, vakaenda South Africa, mapurisa eZimbabwe munoziva pfuti zvakanaka. Hakuna kana even mistake apa, haisi mistake, haisi mistake. Deliberately. This was intentional. Kuda muchakuchuda ndio macapable homicide because there was an intent to kill, intent to kill, kuti wouraya munhu. Monetsana, monetsana naofficer in charge aripo, nagrounds wati wati commander. Maiudzwa nhema, grounds commander muri pano, maiudzwa nhema navanhu venyu. If ever there were four five, lock them in, vachakuudzai chokwadi. Ndozvatoda izvo, zviitike izvozvo. Vachakuudzai chokwadi. Toda.